Innovative women. Innovative zvichireva kuti do something different from other people. Ende zvinhu zvokuti takaita muono wepamberi wemadzimai kuti madzimai haafanira kugara achishupika vasina pokutangira. Saka zvinhu zvedu zvakasiyana nezvevamwe. Takada kuzvitarisa, takakupai kana ifomba kuti mugezesa yakatosiyana nemamwe maproducts anogadzirwa nevamwe. Ndosaka takaita kuti zita redu rive chinzi innovative, kureva kuti zvinhu zvedu zvakasiyana nezvevamwe, zvinoshanda zvakasiyana nezvinogadzirwa nevamwe. Tanga tiri madzimai handiti madzimai patazotsvaga futi vana, tine youth yatiri kutokurudzira kuti iitewo zvekugadzira izvozvi maproducts edu aya. Varipo vana vakawanda, vana vedu vari kudzidza izvozvo. Saka ngatiti handisi sipo, mwana wangu anogona kubika sipo, anogona kubika dishwash, anogona kubika fumba, because tine takamudzidzisa. Saka tiri kuti mayouth ese ngavauye tivadzidzise, madzimai ngavauye tivadzidzise. Zvine pundutso here? Zvine pundutso yakanyanya zvisingaiti, because kubva isusu patakatangira nepatave izvezvizvi tirikuona kuti tatosimukira, hatisisiri vanhu vepasi pasi, takutoenda mberi. Saka tiri kungoramba tichikurudzira mamwe madzimai kuti vaite zvinhu zvakadaro. Ini ndinonzi Cecilia Runesu kana kuti mai muzariri. Tiri veorganization inonzi ZIC, Zimbabwe Indigenous Interdenominational Council of Churches. MuZIC imomo ndimo mune bandiko remadzimai, Zimbabwe Women Empowerment. Takatrainwa kugadzira madetergents. Takatrainwa muMash Central Province tiri 250 madzimai province yese. Asi isusu takazobudawo tiri 20 madzimai tarangana kuita make use of program yatakatrainwa. Tichibva tareza mari yedu, mudzimai wega wega akanga akaisa $10 yake, tichibva tatanga basa redu ratakadzidziswa. Saka tiri kushanda pari zvino tiri 20 tiri kubika madetergents edu.